Jesu mnonore wangu, muriri wangu, mbonezi munyara, tazimuma tambuziko. Jesu mnonore wangu, muriri changu penyuwese kananda wamudi ima apo ndinochema. Jesu mnonori wangu, muriri wangu, andina imwera ama inopinda imwe. Tenzinda musimbi ira naMwari ndino muda kupinda vanhu vese pasi. Jesu mnonori wangu, muriri wangu, andina imwera ama inopinda imwe. Muri rufaro rwangu mupasire hedima, ndofara nemwikwa azo mudangairo renyu. Jesu mnonori wangu, muriri wangu, andina imwera ama inopinda imwe. Jesu mnonori wangu, muriri wangu, andina imwera ama inopinda imwe. Nomhlobo likuku ulothando kimi uyangithokozisa, angingehlukane sesohlala ndawonye mina, sesohlala ndawonye mina naye. He knows that I am longing some weary soul to win, and so he bids me go and speak the loving word for him. He bids me tell his wondrous love and why he came to die, and so we work together, my Lord and I. And so we work together, my Lord and I. Ndomuza zangu zese faro nenamo, ndomuza zinondifadza anondiudza zvanoda nekuyedza kwangu. Tichataura eni tichataura wazukuthi andele ngakuthi shumayela izilo sindiso, uthangile ngothando sisebenza ndawonye mina, sisebenza ndawonye mina.
my Lord and I. Taura teseyendeni sisebenzana Ndawonye mina naye sisebenzana Ndawonye Ndokukwasai mese muzita raJesu. Mufaro wangu kusangana nemi panguva yekuverengwa kweshoko raMwari. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, mangwanani akanaka, tokutendai nekutichengeta. Takuverenga shoko renyu, uyai mumire pakati pedu, mududzire sezvamungafadzwa nazvo muzita raJesu. Amen. Zuva ranhasi ndine chidzidzo chinokosha chatafunga kuisa pamberi pedu kuti Mwari vataure nesu, vatiropafadze. Musoro wenyaya unonzi kufamba naMwari. Kufamba naMwari. Kana kuine chinhu chingakosha paupenyu hwechikristu, kufamba naMwari. Vazhinji panyika ino hapana munhu asiri kufamba. Kunyange wakarara pamubhedha wako unenge uchifamba. Nyika dzawakapinda uri panhoo dzakawanda kupfuura dzawapinda uchifamba netsoka. Saka vanhu vanofamba muchiona vakadai. Ndinorangarira zvekare kuti izvo vanhu vanofamba kunyange vakagara. Vanopedza mitunhu mizhinji mundangariro dzavo vanenge vachifamba, pamuviri yavo vanenge vachifamba. But ndine advice yandauya nayo mangwananano. Hama dzangu, ngatifambei naMwari. Zvakasiyana here kufamba navanhu nekufamba naMwari? Mabenefits api atichawana kana tafamba naMwari? Ko zvinotibetserei kuramba tichifamba naMwari? Ari iye oga anoziva mangwana. Isu tiine vanhu vanofambawo nesu, vari kushuva kufamba nesu, vanoziva kwavari kuda kutiendesa. Vazhinji vanosarudza kufamba navanhu vavanoona, asi kufamba naMwari kunogosha. Tichashandisa bhuku raNumbers chapter 9 kubva pavhesi ra15 mozonoiverenga muchiipedzisa kusvika pavhesi 22. Asi mazwi anokosha ari pachapter iyi ari kuti izvo gore nomoto pamusoro petebhenikeri. Gore nemoto pamusoro petebhenikeri. Mwari uyu munomurangarira ndiye akabva nevana vaIsraeri kuIjipiti. Pavakangobuda mumaboundaries eIjipiti, Mwari akasangana navo ari muchimiro cheshongwe yegore, ari muchimiro cheshongwe yemoto. Usiku waiva moto, masikati rakanga riri gore semumvuri. Ichi ndicho chainzi the presence of God. Saka pavana vaIsraeri pavakanga vari kufamba, vaitungamirirwa negore iri, ivo vachitevera. Hakuna aienda mberi kwaro, hakuna aisara kumasure. Gore raifamba, ivo vari pasi pegore. Usiku vakanga vari pasi peshongwe yemoto, yakaita chiedza munzira dzavo. Masikati vari pasi pemumvuri wepresence yaMwari. Saka gore iri raiva netsika yaro, raigara pamusoro petebhenikeri yaMwari. Munorangarira chiya chavakanzi ngavatiitire nzvimbo tsvene kundigare pakati pavo, Exodus chapter 25. Ndobva vagadzira zvakarayirwa naJehovha. Zvino panapa tiri kusangana negore iri manje. Raiti kana rosumuka pamusoro petebhenikeri, Israeri yose yaiwaranyura matende, votevera gore. Kwaraienda ndiye anoziva nzira. Vakanga vasingabvunzi kuti tonanga kupi, nekuti direction was determined by the cloud. Saka nguva imwe neimwe pavaifamba, vana vaIsraeri vaitevera gore. Rikamira, ivo vomira vopicha matende avo. Ndiri kuverenga panapa pari kundiudza kuti dzimwe nguva gore iri raimira panzvimbo imwe chete kwegore, pamwe kwemwedzi mizhinji, pamwe kwemwedzi mishoma, pamwe kwemavhiki mashoma, pamwe kwemazuva mashoma. Sezvavairayirwa naJehovha vaifamba. Mazwi anokosha andoda kuti mutakure pachapter iyi, anoramba achitsimbidzirwa. Sezvavairayirwa naJehovha vaifamba, sezvavairayirwa naJehovha vaipicha matende avo, sezvavairayirwa naJehovha vaiwaranyura matende avo, sezvavairayirwa naJehovha vaisumuka, sezvavairayirwa naJehovha. Pavhesi ra20 pari kunzi dzimwe nguva gore raigara pamusoro petebhenikeri mazuva mashomanene, gare gare rosumuka. Saka ivo vaitevedzera zvavakanga varayirwa naJehovha. I can imagine vamwe vacho vanga vasati vapedza kupitsa matende avo, but gore rakutosumuka. Vakanga vasinga complain, vaisumuka vachitevera gore. Inzwai hama dzekutenda, upenyu
watakurarama mazuva ano kwakuda vanhu vanofamba naMwari, vanofamba vari pasi pegore. Zvinorevei kuve pasi pegore? Pane mazwi matatu anokosha. Number one, kana munhu ari pasi pegore, he or she is under divine protection. Kana uri pasi pegore, hakuna hondo dzinokuwana wakachengetwa uri pasi pegore. Ndiye Mwari anokurwira hondo dzako, ndiye anokudzivirira muhosha, ndiye anokudzivirira mumatambudziko, ndiye anodzinga nzara. Pasi pegore painaya mana, pasi pegore paipiwa mvura, pasi pegore paiwanikwa zvikwanisiro zveupenyu. Saka number one, vana vaIsraeri vaiwana protection pasi pegore. Number two, vana vaIsraeri vaiwana guidance pasi pegore. Saka vaiti vakange vabva pasi pegore, zvinoreva kuti wabva muguidance yaMwari, uchazvitungamira wega, uchazvitsvagira nzira wega, uchaenda kunouraya nekuti wabva pasi pegore. Sezvavairayirwa naJehovha, vaipicha matende avo. Sezvavairayirwa naJehovha, vaivawaranyura vachimatevera. Inzwai chechi yaMwari, mumazuva atiri kurarama anaya, kune vanhuwo futi vaakutungamira, kune vanhuwo futi vaakufambwa pasi pavo. Tine vanhu vane vanhu pasi pavo munyika ino yatigerei. Kune vanhu vane vanhu pasi pavo, ende vanhu ivavo vane simba rekurayira vanhu kuti vavatevere. Ende vanhu ava havasi kukwesena. Ndiri kuvaona havasi kukwesena kuti muri kutiendesa kupi, nekuti pasi pomunhu ndo pane zvekudya zvavo, pasi pemunhu ndo pane chingwa chavo, pasi pemunhu ndo pane tafura yavo, pasi pemunhu ndo pane hembe dzavo dzekupfeka. Vari kutungamirirwa nemunhu, saka vari kufamba vari pasi pezita romunhu. Asi regai ndikutaurirei, mugumo womunhu wauri kutevera mupfupi, asi ukatevera Mwari, ukafamba naMwari uri pasi pegore raMwari, unoenda kure, kana kudenga unosvika, nekuti uyu ndiye Mwari anogara nokusingaperi. Vakaropafadzwa vachamutevera. Kuve pasi pegore zvinoreva companionship naMwari, ushamwari naMwari. Munhu ari kufamba pasi pegore anofamba neushamwari naMwari, vachitaurirana. Unoziva kuti dzimwe nguva Mwari anoudza Isaya kuti chiuyai zvino titaurirane. Toda kuti titaure. Mwari vanodawo kutaura nevanhu vavo, vachivaisira pachena shungu dzake, urongwa hwake, vavariro dzake dzeupenyu. Kana vanhu vachifamba naMwari, vane zvinhu zvitatu izvi zviri kuvachengeta. Number one, divine protection. Number two, vari kuwana guidance. Number three, vari kuwana companionship. Izvi ukazviwana kumunhu, gadzirira kukuunika. Asi ukazviwana kuna Mwari, I rest assure you, upenyu hwako hunoendeka. Saka hanzi pavairayirwa naJehovha, vaipicha matende avo. Bata mazwaya. Munoziva here kuti Israeri payaifamba apa, yaifamba, yairara, yaigara, maziso akatarisa pagore. Iwe maziso ako akatarisa kupi? Uri kuonani? Who is your bigger object? Israeri yose pavaigara, so vaigara vakataimira gore, kuti varume garai makateya gore, rinogona kusumuka anytime rakutoenda. Saka garai makaisa maziso enyu pagore. Hauisi maziso pazvinhu, unoisa maziso ako pagore riri kutungamira. Vakanga vachifamba murenje, maigona kuwanikwa natural resources, but nekuti vari kutungamirwa naMwari, encouragement yakabva kuna Mozisi, tarisai gore kana rosumuka imi mosumuka. Iwe uri kuramba wakatarisa kupi? Zvekutarisa zvakawanda. Vakatitangira vamwe vacho vakavarayirwa, vakarega gore rikapfuura, vakasara vari exposed, vakawira mune zvinoedza zvakawanda. But panapa tiri kusangana naIsraeri ichitungamirirwa negore. Maona system yaMwari kunaka kwayakaita, kuti izvo mukingdom yaMwari, in his theocratic kingdom, ari kutiko, it is me who determines when, how and what. Zviri mumaoko anizvi aMwari. Kana abvunza kuti rini, ndiye anoziva kuti tichasumuka rini. Nai munhu waMwari, patiri kufamba ari kudirectawo hwako upenyu ndiani? Nekuti patiri kufamba tiri pasi pegore, vamwe vachawira mumakomba, vamwe vachawira muhosha, vamwe vachawira mukubhuroka.
imo munobhurokiwa munyika ino, asi vari pasi pegore havarasi kutenda, nekuti ari kuvatungamira ndiye ari kuvavigira zvekudya, ndiye ari kuvachengeta. Bhaibheri rangu rinondiudza pachena kuti mumazuva avo vari pasi pegore, hembe dzavo hadzina kusakara, hembe dzavo hadzina kuita outgrown kupfuura ivo, asi dzakaramba dzichikwana. Kunyange vaikura pamhumu, hembe dzavo dzaikura navo. Tsoka dzavo hadzina kuneta, kunyange neshangu dzavo hadzina kuita duku, dzakaramba dzichikura pamwe chete navo, dzichikwana, nekuti vaitungamirirwa naMwari. Inzwai hama dzangu, mabenefits ekutungamirwa naJehovha ndeyekuti he will provide our needs, tisina kumakumbira, nekuti tiri pasi pegore rake. Mumazuva akaita seano, Mwari ari kutsvaka vanhu vangabvuma kufamba naye, nekuti tigere mukati menyika inofambwa naMwari. Rega Mwari atungamire. Ko wadirei kumanipuleta zvinhu zvaifanirwa kuitwa naMwari? Wadirei kumhanya mberi kwegore? Pane vazhinji vanoda kubatsira Mwari, vachakuunika, vada kuchuzira direction yeupenyu kuti Mwari agozotevera kwavanoda. Rega ndikutaurirei hama dzangu, gore haritaurwi naro, iro ndo rinotaura nevana vaIsraeri. You cannot advise God paupenyu huno. Madecisions ezvinhu zvakanzi izvi ndezvaMwari. Aiwa, siyira Mwari munhu washe. Pamwe pacho panoda kumhanywaka, iwe dei wamira, warega Mwari atungamira murwendo rwokutenda. Sezvavairayirwa naJehovha vaifamba, sezvavairayirwa naJehovha vaidzika matende avo, pamwe vogarapo gore, pamwe makore maviri, pamwe mazuva mashoma, asi sezvavairayirwa naMwari vaifamba. Unoziva kuti ngaive tsika yako yekutendera Mwari kuti afambe pamberi pako. You are going to enjoy upenyu. But ukatendera vanhu kuti vafambe pamusoro pako nepamberi pako, vachakutungamirira munzira dzinoparadza. Vazhinji vapararira murenje nekuti vakachuza vanhu kuti vavatungamire. Dei vakanga vabvuma kufamba pasi pegore, nyadzi nerushambwa rwakavawira zvainge zvisina kuvawira, sezvavairayirwa naJehovha. Unoziva kuti pandakaverenga chapter iyi ndakati but kwaiva kare, iye zvino handisi kuona gore riri kufamba pamusoro pedu. Saka ndichafamba sei naMwari uyu? Ava vakanga vane rombo rakanaka, vaitoriona gore racho, vofamba vachiritevera, voona kwaramira, votomirawo. Zvino ina handisi kuona chinhu, gore racho handisi kuriona. Ndiri kufamba pasi pegore ripi? Mwari haasi kutaura neni, kana nenzira ipi, kana nenzira ipi. Fambai neni kubhuku ravaKorinde wokutanga chapter 10. Tinzwe Paul achikota same chapter achitsanangura pamusoro pekufamba naMwari pana vaKorinde wokutanga chapter 10. Anotizwa kubva pavhesi 1, nokuti handide hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegore. Hallelujah. Hanzi madzibaba edu ese aive pasi pegore. Inzwai New Testament Church, musave ignorant pamusoro penyaya iyi, kuti ichokwadi, this is a standing fact, kuti madzibaba edu akafamba pasi pegore raMwari. Ndozvutaurwa naPauro panapa. Uye kuti vose vakayambuka gungwa, vose vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nemugungwa. Izvi zvakaitika. Pauro ari kunyora mazuva aya as a point of reference kuti musakangamwa kuti vakafamba pasi pegore, vakatungamirirwa negore, rikavatevera kwese kwavakanga vachienda raifamba navo. Zvikanzi vose vakamwa zvekumwa zvimwe zvomweya, nokuti vakamwa padombo remweya rakavatevera. Dombo iri rakanga riri Kristu. Haleluya. Pane pfungwa inokosha yawedzegwa naPauro panapa. Hanzi pavaifamba mudenga vaitungamirwa negore, mumashure mavo vaiteverwa nedombo remakore, the rock of ages. Ndo riri kunzi dombo iri raivatevera. Kana kwaita nyota ndo raiburitsa mvura vomwa. Dombo iri akanga ari Kristu. Regai ndikutaurire hama dzangu, upenyu hwechikristu zvawakaita. Gore riri kufamba mberi kwavo rakanga riri Kristu. Dombo riri kutevera mumashure mavo rakanga riri Kristu. Saka ndiKristu pamberi, ndiKristu mashure mangu, ndiKristu parutivi rwangu, ndiKristu parutivi rwangu. Hakuna chandinotya, ndiri kufamba naKristu. Saka hanzi vose vakatungamirirwa. Asi Mwari, pavhesi ra5, asi Mwari haana kufadzwa nevazhinji vavo, nokuti vakaparadzwa murenje. Teererai Israeri, patiri kufamba naMwari,
hatizi tose tichafadza Mwari uyu. Hongu vaipicha matenda avo, hongu vaiwaranyura matenda avo, hongu vaisumuka gore, but pane vaisumuka in disobedience, pane vaisumuka in obedience, pane vaisumuka grudgingly. Pavakanga vari kuita zvose izvi, Mwari haana kufadzwa navo. Pavaive vachifamba, God was not happy with some of them. Even in our days, my brothers and sisters, God is not happy with some brothers who are among us, who are not following God with the spirit and the truth. Tererai munzwe mazwi ari kutaurwa napo panapa. Ari kutiko, zvinhu izvi zvakanga zviri zviratidzo kwatiri kuti isu tirege kuchiva zvakaipa sezvavakachiva ivo. Izvi zvinhu zvakanga zviri zviratidzo kunani kwatiri kuti tirege kuwira mumisungo yavakawira ivo vakatitangira. Teererai chechi yaMwari, vakatitangira kunamata Mwari uyu vane mamistake avakaita. Zvinofanirwa kuve zvidzidzo kwatiri. Isu takasvikirwa nemazuva ekuguma, tirege kudzokorora mamistakes avakaita, maerrors avakaita, tirege kumadzokorora. Hama yangu, dzoka pasi pegore nemwoyo unorevesa. Ufambe naMwari, usafamba navanhu, usachiva zvenyika. Hanzi vamwe vacho havana kufadza Mwari nekuti Mwari Yoshua haana kufadzwa navo nekuti vane misikanzwa yavakaita. Rega ndiitsvage misikanzwa iyi. Vhesi 7. Imi regai kunamata zvifananidzo sevamwe vavo, sezvazvakanyogwa zvichinzi, vanhu vakagara pasi pakudya nokumwa, vakamuka vakatamba. Inzwai mazuva ari panapa. Rangarira musi uya musikanzwa yaAroni. Mozisi wakwira gomo kunonamata Mwari kuti aburuke nemitemo. Aroni wasara wafurirana navanhu kugadzira zvimwe zvekunamata, izvo zvekunamata zviripo. Inzwai, vanhu ava vaitove pasi pegore ndo pavaiveza nekuumba chifananidzo chimhuru chekunamata in the presence of the most high God. Ndo pavanogadzira umwe Mwari wokunamata. Ndosaka Mwari ari kuti regai kuchiva zvenyika ino sevamwe vavo. Ima kutogadzira kachimwe chekunamata paya imi. Hamusi kuzviona here kuti izvo busy yamave nayo, attention yamuri kupa chinhu chiya nemunhu uya yave worship yamakupa munhu. Ndo pari kunzi izvo, regai kunamata zvifananidzo savamwe vavo. Vakazviita murenje vakafira murenje. Mukoma, idzi nharo idzi dzinourayisa. Vakatitangira vakafira murenje, havana kurupedza rwendo urwu nekuti vakaita nharo vakaramba kufamba naMwari. Mukati mezuva ranhasi ndine rukoko runokosha kuti kana ndapedza kutaura newe, ndiri kukukokawo kuti inini neweka ngatifambe naMwari. Tirege kufamba navanhu. Hatisiye tsika yekufamba navanhu iyi. Tirege kufamba nezvinhu. Pandiri kutaura kudai ndiri kureva kuti, hama yangu, iwewe hausi kuchengetwa naMwari iwe. Kuchechi tinoenda newe, kuchechi kwenyu kwamunoenda kuya kwakanaka. Pamuri kuendako, sei uri kuenda, but wakasungira zvimwe zvauri kunamata, zvaunoshandisa, zvaunotenda kuti zvinokupa pfuma, zvaunotenda kuti zvinokupa mari, zvaunotenda kuti zvinokupa protection kubasa, zvaunotenda kuti zvinochengeta mhuri yako, zvaunotenda kuti ndo zvinokupa respect pavanhu. Iwe rega kunamata zvifananidzo sevamwe vakatitangira vakafira murenje. Ndauya kuzokurayira hama yangu, kufa kusati kwakuwana, kuti hasha dzaMwari hadzina kuramba dzakavigwa ivo vachimupandukira. Vhesi ratizvo vakafira murenje. Saka rega kuchiva zvakaipa sevamwe vavo. Zvikanzi zvino tirege kuita upombwe. Pavhesi ra8, zvino tirege kuita upombwe sevamwe vavo. Vakaita upombwe vakafa nezuva rimwe, vane zviuru 426. Hecho chimwe chitema chinoitwa nevanhu vari pasi pegore. Vanoita upombwe. Tigere munyika yashata. Kusagutsikana kwazara mudzimba dzemichato. Kuda mari kwaita kuti madhirezi afukurwe. Kuwanda kwemari kwaita kuti chiuno chisununguke. Tiri kurarama mumazuva upombwe wokurumbira kupfuura kurespekta michato yavamwe.
Tiri kurarama mumazuva ashata, hama dzekutenda, apo kuchinjana kwavarume navakadzi. Unoziva kuti isi kwatakakurira zvaiitika mumapurazi varungu vachipo. Ndo pavaiona driver, mukadzi wadriver wetirakita aitorwa namakanika, mukadzi wamakanika achitogwa nadriver wetirakita, foromaniwo achitorera umwe foromani, vachiti zvainzi kumapurazi. But chinoshamisa, mumaguta akarongeka, mumarukisheni anoyera, ndimo makuitwa mashura akadai. Bhaibheri rasotiyambira kuti vakatitangira, hama yangu, kunamata Mwari uyu, vakachiva, vakaita upombwe, vakafira murenje, vakawanda, vakafa nezuva rimwe chete. Nhasi tiri kurarama mazuva ehosha, but kunyange hosha dziriko, vanhu havahli kuita upombwe. But sei vaive nezvivindi zvakadai? Unoziva kuti ndaifungidzira kuti vekare nevanhasi vakasiyana, pandiri kuona kuti ichokwadi rugwaro runoisa pachena kuti aiwa vakafanana vanhu ava. Handi vai vaita upombwe pasi pegore, vaiva kanamata chifananidzo pasi pegore. Ko nhasi havasi kuzviita here muchechi muimba yekunamatira? Havasi kuchinjana here muimba yekunamatira? Havasi kutorawo umwe here muimba yekunamatira? Regai kuita upombwe savamwe vavo vakaita upombwe murenje. Bhaibheri riri kuti vakaparadzwa nezuva rimwe chete. Vhesi ra9 yobva yati kudii? Ngatirege kuedza Ishe sevamwe vavo vakamuedza vakaparadzwa nenyoka. They tempted God in the wilderness. Bhaibheri riri kuti vakaparadzwa nenyoka. Mwari vakaburitsa nyoka dzinopenga nekuti vakanga vaidza Jehovha. Unoziva kuti vakamuidza sei? Vakanga vamuidza, vakafunga kuti iko kusarudzwa kwaAroni kuti ave muprofita vakanga iri corruption yaitwa naMozisi. Vaifungidzira kuti kushanda saMozisi semuprofita yakanga iri huori. Iye akanga asina kunzi adaro. Rega ndikutaurire, Aaron was elected by divine election. Iwe usakwikwidza, usaidza Jehovha. Munorangarira zvavakazoitiswa zvikanziko, iwe Kora, Dhatani naAbhiramu, mucharamba muchikakavara pamwoyo yenyu kusvikira rini? Kana ini ndakasarudza Aroni, ndini ndakamusarudza neimba yake. Iyo vana Kora naDhatani vakatouyaka vakatiwo tose tiri vedzimba dzaRevhi. But rega ndikuudze, kunyange muri vaRevhi mose, someone was appointed by God for a certain office. Usakwikwidza sevamwe vavo. Vazhinji vachafira murenje nekuda kwekuedza Mwari. Vanoti zvaakasarudza hazvina maturo, vanoti zvaakaapoinda hazvina simba, vanoti maelection yaMwari haina kunyatsoona zvakanaka. Vanofungidzira kuti ivo vanoona kupfuura Mwari. They stand to advise God. Rega ndikutaurire hama yangu, musaidza Jehovha. Mwari unomutsa nyoka dzinopenga. Oziva kuti COVID, kufunga kwangu, yaive imwe yenyoka dzinopenga, ende iyo yakangouya ikapfuura. Economic hardship, imwe yenyoka dzinopenga. Vamwe mavari kubudira, iwe ndiwo mavari kubhuroka. Pamwe pacho imbosechawo kuti hauna kuedza Mwari here ukatumirwa nyoka inopenga. Pandoda kutenda Mwari solution yakagadzirwa. Mwari akavakoka kuti anotarira nyoka yendarira anoponeswa. Saka kuponeswa kwaIsraeri yekare nekuponeswa kwedu nekuponesa kwegeneration ichauya kana iriko kwakafanana. Tinoponeswa nekutarisa. Cherechedza zvinhu izvi. Vaifamba vakatarira gore vakatungamirwa naro. Pazuva ekuruma nekupenga kwenyoka vakatarira nyoka yendarira vakaponeswa nayo. Kunyange pazuva ranhasi vachatarira Jesu ari pamuchinjikwa ndo vachaponeswa. Vachatungamirwa naMwari mukati merwendo rwekutenda ndo vachafara. Saka iwewe usaidza Jehovha, usaita upombwe, usanamata zvifananidzo. Cherechedza chimwe chiri panapa pavhesi ra10. Hanzi murege kung'ung'una sevamwe vavo. Vakang'ung'una vakaparadzwa nomuparadzi. They complained. Unoziva kuti pandaiverenga nyaya yekukomplaina iyi, vakomana ava vakakomplaina pamusoro pediet yavaipiwa naMwari. David achinyora pisarema rake anotiko, vakamuidza murenje umo mavakanga vachipiwa chingwa chavatumwa kuti ive diet yavo. But vakazvidza diet yokudenga. Maovheni ekudenga aibika chingwa chaiburukira kupiwa vanakomana vevanhu, kupiwa sheya yengirozi. But ivo ndo pavakatiko, murenje muno hamuna zvekudya kunze kwemana ibedzi. Tinorangarira pataiva Ijipiti, pataidya rikisi negariki. Rega ndikutaurire hama dzangu, don't complain about the diet that God has chosen for you. Paunong'ung'una unorohwa nehosha.
Mafaro akatidyisa zvinorwarisa, hosha dzagara munyama nekuda kwekung'ung'una nekuzvidza diet yaMwari. Saka muri kuona here kuti at each stage Pauro achirongedza zvivi zvaIsraeri, ari kusaita zvekare zvivi zvechechi yeKorinde, ari kusaita zvekare zvivi zvechechi yeLaodicea, sangano remazuva ekuguma. Ari kunyatsoona zviri pachena kuti kunyange naivava pavari kuidza Jehovha vari kukakavadzana nekutaura kwaMwari. Number 1, ndaudziwa kuti izvo vakanga vaita ruchiva murenje, vakanamata zvifananidzo murenje, vakaita upombwe murenje, vakang'ung'una murenje, vakamuedza murenje. Zvitema izvi hazvipo here? Imbotarisa mumhuri menyu, imbomira kutarisa kuchechi, imbotarisa mumhuri menyu. Hapana here munhu akasungwa nezvitema izvi? Hakuna nezvifananidzo? Hakuna neweakness yeupombwe here? Orati imbotarisa pachechi penyu, hakuna here ane weakness yeupombwe? Muri kungotendera kamadhikoni vari kutoitya nyaya yacho, nekuti izvo iri kutoitika. Zvitema izvi zvakaita kuti vakatitangira vafire murenje. Kenani havana kuiona. Chinzwai hama dzangu, iyi samari yezvitema zvakaitwa navakatitangira ndiyo pfupiso yezvitema zviri kuitwa mazuva ano. Asi matuso anga akamira sei? Number 1, vakatitangira vakaita zvivi izvi, kunyange vaizviita vari pasi pegore. Bhaibheri riri kuti iko Kenani havana kuiona, vakapararira murenje nekuti vakaidza Mwari, vakazvidza shoko rake, vakaramba kufamba naMwari. Asi dei vakanga vakazvininipisa, vakafamba naMwari, havaingawira pamusungo inonyadzisa yavakawira. Hatiendei tose pavhesi ra11 tinzwe samari yaPauro. Ari kuti chipa hanzi zvino zvinhu izvi zvakavawira kuti zvive zviratidzo, zvakanyorwa kuti zvive zvitinyevere isu takasvikirwa nokuguma kwenyika. Saka kana zvakaitika, zvakanyorerwa isu vakasvikirwa nekuguma kwenyika, kuti tinyeverwe, kuti vakachenjera hama vachaona Kenani yekudenga ndevachafamba naMwari, vachaita nharo, Mwari vacharamba kufamba navo. Pauchafamba wega, iwe ndiwo wakasvikirwa nekuguma kwenyika. Mashoko aya anotyisa. Pauro ari kutiko nyika ino ichaguma, but kuguma kwayo kunofadza vakafamba naMwari. Kuguma kwayo kuchapa nyemwerero kune vakafamba naJesu. Kuguma kwayo kuchapa nyemwerero kune vakatarira Jesu ari pamuchinjikwa, vakati uru ndo ruponeso rwangu. Vakarega kunangisa pasi kuti matambudziko azopera, asi vakazviziva kuti nekukasira nyika ichiguma, isu takatarisana nekuchingamidza Ishe mumakore. Uchave mufaro kune vakafamba naye. Saka muimbi wokwedu anoimba, obvumai ndifambe nemi sezvakaita Inoki, mubate ruoko rwangu titaurirane. Pandiri kufamba naMwari, bvumawo kubatwa ruoko naMwari. Anokutungamira munyika yakaipa, anokutungamira munyika ine hosha, anomutungamira munyika ine vanhu vari corrupt, vanhu vari wicked. Anokutungamira munzara, anokutungamira murenje, anokutungamira maeconomic hardships. Ndiye Mwari achafamba newe. Saka bvuma kutungamirwa naMwari. Hanzi nemuimbi wokwedu, handingambofambi ndoga nekuti dutu riri kuvhuvhuta, vavengi vari kundiedza, esa aya matambudziko akandikomba. Mwari fambai neni. Saka vachabvuma kufamba naMwari vari kuzviziva kuti mhepo dziri kunze kwegore dzakaipa, dzinokuvhuvhuta ukaenda. Vazhinji vatainamata navo, mhepo dzacho dzakavabvuta vakaenda. Asi ndosaka Pauro anyora, izvi zvakanyorerwa isu takasvikirwa nekuguma kwenyika, kuti tirege kuchiva zvenyika sevamwe vavo, asi vakafira murenje. Ko iwe wadiwo kubvuma kufamba naMwari? Zvinobhadhara kufamba naMwari. Hanzi nomuimbi wekwedu kuti mandipa zororo, zvepasi zvichava nhando. Ndozofamba nekushinga, ndotakura muchinjikwa wangu, ndichiteera Kristu. Muimbi uyu haasi kuita zvokutamba, ari kuzviziva kuti murwendo rwokutenda, hama dzangu, zvinoda vakomana nevasikana, varume nevakadzi vanobvuma kufamba naMwari. Rega ndikutaurire, chaunofamba nacho chinokutora. Hakuna anofamba nechinhu chikasakutakura. Ukafamba nemota iwe unenge uri mukati, ine kutakura.
ukafamba nendege unenge uri mukati inokutakura, ukafamba nevanhu vachakumedza vanokutakura, ukafamba nemari inokuyeredza, ukafamba neupombwe hunokunyudza, chaunofamba nacho ndo chichakutora iwe uri kufamba nani. Ngatinamate. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tinouya pamberi penyu Mwari tichikutendai nekuti munoda kufamba nevanhu. Vamwe vacho tine utera, hatina simba. Uyai mutifukidze negore renyu reutsvene, uyai mutifukidze nemuchinjikwa wenyu. Imi mufambe pamberi pedu, isu tikuteverei. Ndimi munoziva nzira dzeupenyu. Tiregererei patakapumhuka pasi peprotection yenyu, takafunga kuzvibatsira nedzimwe nzira, asi makatendeka kuti darika munotichengeta. Tatenda Mwari wedu. Pane vazvisunga mukati memwoyo nekuti vanodawo kufamba nemi. Vagamuchirei sezvavari, vafambe pasi pemumvuri wenyu. Tanamata nekuti tinotenda muzita raJesu. Amen. Babangisi leta kuwe Mungu msizi wena Bangisi sitanga kuwe inga yanga pina Namhlanje ngiyakolwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo konke ukwesela kwami kugcwaliswa iyo alisiwa ukholwa kwangivusa amehlo mangamukeli isipho sami ngiphiliswe